Sarura Kids. Yasvika nguva yengano vazukuru vangu. Chigarai mese pasi tiite ngano. Nhasi ndiri kuda kukuudzai kangano kagudo achidzosera tsuro huipi hwake. Musoro wengano unoti Gudo anochenjedzawo tsuro. Baboon takes revenge upon his actions. Saka kanganaka kanofamba kachiti kwaivapo tsuro nagudo Vaiva vachikurukura havo zvikambva zvanzi naTsuro, Nhai sekuru Gudo, ndiri kuda kukudanaiwo kumusha kwangu nemhuri yenyu muuye tizomboita mabiko. Gudo akati, Ah, muzukuru Tsuro, aiwa chinhu chakanaka chaizvo, tinouya. Zvikanzi mubva mauya nemusi weSvondo Kuseni seni nemhuri yenyu tinenge tagadzira mabiko tigodya. Tinenge tiine nyama, tiine sadza, tiine zvokunwa, tiine zvese zvamungade kudya. Zvanzi naGodo, ah, zvakanaka chaizvo muzukuru wangu Tsuro, tinouya nemhuri yangu. Nemusi weSvondo wasvika, Gudo akatorana nemhuri yake kuti handei kwaTsuro nokuti tadanwa nomuzukuru kumabiko. Apawo Gudo asati asvika, Tsuro akanga apisa uswa kutenderedza musha wake. Saka paive neuswa hwakatsva hunoitisa tsvina. Ana gudo vangoye vasvika vauya vakati ah zvanzi nasekuru gudo tsuro akapisa pamusha pako zvikanzi aiwa sekuru ndakapisa ndakatenderedza kuti pachene tigonyatsokwanisa kuita mabiko zvikanzi nasekuru godo ah zvakanaka zvikanzi zvanzi natsuro saka sekuru mutambo wedu wakuda kutanga saka chiendei kurwizi uko ngodzikai zasi munogeza maoko muye tizodya godo nemhuri yake vakafamba iwee vachienda zasi kwerukova vakasvika vakanosvikogeza geza geza maoko avo vakadzoka vakudzoka vakupinda nemurutsva vachipinda nemurutsva pavari kusvika muruva izvi zvikanzi natsoro a oneka maoko enyu asviba dzokerai vane maoko enyu ane matsito aya dzokerai munogeza zvakare apa anatsuro vaive vachifara nemhuri yake vachiti gezai maoko muye tifare gezai maoko muye tifare ana gudo we kudoenda kudodzoka kudo vari kungouya vakangosviba gudo ha zvikomba zvamurwadza akati tsuroka ndichamutsividza ndoda kumira ambokanganwa Demo rikatemwa muti, demo rokanganwa asi muti watemwa wakanganwa. Hatsuro kakanganwa kwapera mazuva kwawatombopera kana chipo chegore ndokumva godo ati nhai muzukuru nhai muzukuru tsuro uyai kakumusha kwedu tine mabiko tinge tichifarira kuzvarwa kwechimwana changu chiduku chokupedzisira birthday zvikanzi natsuro ah, tiri kuuya sekuru tiri kuuya hanzi mubva mhanya kuseni seni musi wemugovera tiri kurarira pungwe kusvika musi wesvondo tichifara zvikanzi zvakanaka zvakanaka tinouya musi wemugovera uya tsuro nemhuri yake uyu vaenda kuno kwaagudo agudo vaigara mubamboo tree bamboo tree muti wakakura chaizvo chaizvo wakareba wakafuta saka ana gudo ndokubva vatuta makati avo emadoro makokokora tii dzavo nyama mipunga zvese zvavakanga vachazodya ndokubva vanesa mumuti mudenga denga. Ndomubva vagara imomo. Ah, tsuro uyu akuuya nemhuri yake. Paari kuuya akuda kuti asvike pamusha pagudo, akanzwa ngoma iri kutindimurwa. Uye munzwe kutapira kunoita mafaro, kutapira. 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 Anotsura kufambisa kati nhasi tiri kunodya, tiri kunofara. Avo vasvika, vamira, vaona, ah, kwana gudo zvavari kutidimura ngoma vari mudenga denga umo. Zvikanzi nagudo, muzokorotsoro, kwirai, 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 huyai, kwirai, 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 huyai. Anatsoro kudoti vati karakati do, kudoti vati karakati do, kudoti vati karakati do, kudoti vati kar. Ah, zuva rese avana gudo vari kuimba, vari kutindimura ngoma, vari kufara, vari kudya nemhuri yake, vari kufarisisa. Tsuro nemhuri yake vari pasi, vari kungotarisa mudenga. Vakati, nesekuru gudo, hamungokandawo chipisi chenyama? Zvikanzi nasekuru gudo, ah, kana muchida bhonzo iro risina nyama. Zvikanzi, aikwa, tatichida rine nyama. Vamwe zvanzi nasekuru gudo, wakanganwa wakatsuro, handiti iwewo wakambotiswedza kumba kumusha kwako nenzara uchidya, isusu tichingoenda kurwizi kunochera mvura? Nhasi zvaiwana ngwarati kudya ivete. It's your turn. Tsuro weye nemhuri yake avo vakudzokera kumba vachinzwisa tsitsi, havana chavadya, vakungofamba kuti dai takaziva tisina kumborwadzisawo gudo. Ana gudo vakanga varonga kuti vaida kuzodzosera tsuro uipi hwake. Ndopanoperera sarungano. Saka chidzidzo chihombe chiri ipapa panyaya iyoyo, vazukuru vangu, is do unto others as you would like them to do to you. Don't be cruel to other people. Don't make fun of other people, because you don't want anyone being cruel to you and you don't want anyone making fun of you. Always learn to live together peacefully. Aiwa, ndopanoperera ngano yedu yanhasi. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Don't forget to subscribe down below.